Dambudziko randinaro SIS MELLY dambudziko remumhuri, dambudziko rehuroyi nehurombwa. Ndo dambudziko ratinaro semhuri. Ini ndakatororwawo, ndinogara nemurume wangu, tine vana 4, tinogara muno muJoburg. Unoti pfurei kuJoburg kuuya kunzvimbo inonzi Nigeria, ndokwatinogara. Dambudziko rangu inini riri kunyanya kundishungurudza. Mbuya vangu inini vanotoroya, ndingatoti kubva kare tiri vana tichiudziwa nezveuroyi hwavo, asi nenyaya yekuti vane rudo rwakanyanyisa haumbozvioni. Saka isusu takatokurawo tichizviramba izvozvo, asi taiti tikatakura mbuva uchienda kuchikoro, vamwe vana taidya zvavo. Kana tabudisa zvedu kudai, vana ivo vaingobva 1 ipapo totadza kudya. Saka ndipo pakatanga kuti tingoona kuti sei zvichidaro. Saka nerimwe zuva pana akashinga kutaura kuti isusu takanzi tisadya imimi, mbuya wenyu vanoroya. Saka tete wangu last born yambuya wangu yanga iripo ipapo. Akati tasvika kumba, akasvika kuna mbuya akati, mai munoroya here imimi? Mbuya wakati ngei wadaro? Zvikanzi kuchikoro vamwe vana varamba kudya chikafu changu vachiti imi munoroya, takanzi tisadya, zvamunobva nazvo kumba. Mbuya wangu akati nyarara, hazvina kana basa izvo, ana anongotaura zvaasingazivi. Iwe unomuziva muroyi here iwe? Dai ndairoya iwewe ndisina kukurya, ndobva zvatopera zvakadaro. Saka takazoti nekukura 1997 pendakapedza chikoreni, tapedza kunyora, ndipo pakanyanya kuzonetsa nyaya yehuroyi huya kuti huchinyatso kunge huri kubuda pachena. Pakaita mutete wekumba kwomunin'ina wasekuru wangu wakatanga kubudirwa, vaive nezita rambuya vedu isusu. Wakatanga kubudirwa achiti ndakaurayiwa nemurora. Paakatanga kubudirwa, musha wavo newedu isusu zvakabatana. Saka wakabva wangoshedza. Laki baba wangu waitounga watori ofu mazuva acho iwayo. Wakabva watonzi washedze wauye wazinziriwo zviri kutaura mwana uyu. Ndobva baba wangu wasvika, ndobva mwana atanga kutaura akati, inini ndakaurayiwa, ndini mbuya wenyu, ndakaurayiwa nemurora uyu. Vachida hake purazi kuti rive sare riri rake, akandiuraya otora purazi. Zvino zvaatora purazi racho, muri kukohweyi, handiti hapana chamuchawana. Nekuda kwekuti ndakatsamwa, haangagari pano pamusha wanguwana zvese zvaari kuda, inini akandiurayire purazi rangu. Ndobva vachitotaura nababa wangu akati, zvaita ndauya pano, iwewo ndiwe mukomana mukuru mumusha muno uripo, ndakutaurira iwe ndiwe mukuru, mai vako vakandiuraya, hongu ndimai vako, asi ndoda kuti uzive chokwadi. Ukanzwa vamwe vachichema unofanira kuvanunura, unofanira kuvanunura usati uri masaiti. Ndozvakangotaura mbuya ipapo. Wapedza wakabva wabuda, ndobva waenda ivo mbuya vaya, ndobva zvazorongwa ipapo kuti ngazviende kumatare. Ndobva nyaya yaenda kumatare, yaenda kumatare, yakanotongwa kumatare. Mbuya wangu wakaramba, wakati handiroyi. Ndobva wamboendeswa n'anga dziri momo muarea, vachingoramba. Vainzi vane mushonga wavainawo unonzi mukarang'anga, unovhara n'anga kuti dzisaone. Saka vakazonzi namambo, kana mambo uyu mwana akafa uyu mbuya vedu isusu, mwana wamambo iwavo, because sekuru wedu isusu vangu vakarora mwana wamambo wenzvimbo iyoyo. Mambo wacho akafa hake, asi avo vavana vamambo, but vanenge vachiti mwana wavo mbuya wedu iwavo.
ndobva vati handisi panzira iyi nekuti mwana wangu ndiye ari kukomplaina kuti akaurayiwa, totoenda mberi naye. Ndobva yatakurwa ikaendwa nayo kun'anga dzakaendwa hanzi dzekumozambiki, munyasi memutare, makabatana mutare nemozambiki. Hameno n'anga yavakaenda, vasvika ikoko vakatakura futi mukarang'anga wavo iwowo. Vasvika nawo ikokoko ndobva n'anga iya yatusatambe neni handitakuriri mukarang'anga. Bvisa mukarang'anga wako iwoyo, ukasaubvisa ndinoita kuti uite zvaunoita uchiroya vanhu vese vachionawo padare pano. Paakaona kuti zvatova siriyasi ndopaakabva abvisa mheno chaakabvisa. Hanzi abvisa ndobva hanzi ndiwe here wakauraya? Hanzi vakati ndini. Ndobva hanzi chitora ngozi iyo, hanzvadzi dzavo dzadziripo, uinde naye kumusha kwako for the time being, muchiunganidzwa nehanzvadzi dzako idzi pfuma yemuchaenda kunoripa nayo. Saka hanzi vakatora $2 mumwe, ndobva watenderedza pana tete vangu, ndobva watora mbuya vaya, vatora vakaenda navo kumusha kwavo. Vasvika kumusha kwavo kwavakaberekwa, ndobva zvaiswa pevana vehanzvadzi dzavo. Hanzvadzi dzavo idzodzo dzakabva dzatotaurwa ipapo padare kuti dzinotoroyawo. Saka dzakasvikoisira vana vavo kumba uko. Vana vehanzvadzi ava vaisirwa mai vacho. Kuda pavakaona kuti paane dambudziko kuti vakafambawo nevana vavo, ndopavakaudzwa kuti vana vane mhepo yavakaiswa, murume wako anozviziva. Ndobva muroora uya pakufamba wakaita akazouya kumusha, takangozwa nembiri kuti azouya kuna mbuya achiti mutete munodaro ngei muchidai vana vangu. Paakangoti ataure muroora uya apedza kutaura nawo tete akangosvika kumusha achidzokera kumba kwavo, achisvika achitofa ipapo achinzi ndivo wakatouraya mbuya, vachinzi akuonesa maningi. Ndobva zvamboti zii. Saka tati gare gare yakadzoka mari iyoyo, vakanoitora vakaidzosa mumusha. Hameno kuti yakafamba sei, nekuti izvozvizvi hanzvadzi yangu infact 2000 yakati ichichera churu chavaida kugadzira chikwere chepamba chakanga chabooka. Saka vakanga varuda kuvhara maburi vachiti akunozopinda nyoka. Saka vakabva vati zvatisina simende rega totora churu. Saka pane churu chidiki chirimowo mupurazi imomo, vakangoenda vachiti vatore mavhu mashoma nebhara. Pavakangoti ati badza 1 2 vakabva mabhonzo ati waya. Mabhonzo achiti waya, vari kutovhunzana navamwe bamunini vangu kuti mabhonzo kai emunhu kai. Sekuru wangu hanzi vakabva vatosvika ipapo, hanzi vobva vati bva ipapo. Hanzvadzi yangu iya yakabva yabva ipapo, hanzvadzi yangu iya yabva ipapo, akaenda kumba. Zvekuti vakazosara sekuru aya vakadini nemabhonzo hapana anozviziva. Saka yakazoti izvozvizvi last year 2022 ndopaakatanga kuona munhu uya achiuya achitaura naye munzewemo kuti kana achidhiraivha, munodhiraivha matraki, anogona kusungwa makumbo kana kungotanga kutotaura zvemusinganzwi, kutoita kunga mupengo kudai. Ndopaakatanga kuudza baba vangu kuti ndiri kuona umwe munhu ari kuya achinditaura kuti ndini ndine mabhonzo emakaona payani, ndaakuda kudzokera kumusha kwedu. Saka baba vangu vakabva vambomutora, ndobva vambofamba naye, ndobva zvangonobatwa saizvozvo. Ndobva baba vakwira bhazi December, wapfuura vachienda kuna baba wavo kunovaudza ndozviri kuitika pamwana. Sekuru wangu akasvika akati ndozviziva kuti pane munhu apa, asi kuti akaiswa nani papo ina handizivi. Saka munhu uya zvisineiwo, munhu uya abva atanga kubuda pana tete vaya kumbobudirwa nambuya vaya. Ndokwaakazonobuda futi wachitanga kutaura, akati ndakaurayiwa pamusha, ini ndakaisirwa poison ndikaurayiwa pamusha, ndakaurayiwa nambuya, kureva mbuya wangu ava ndo akandiuraya. Saka vana vavo vese vakabva varamba nyaya yacho, vakati munonyepera mai edu nekuti isusu takakura pasina musikana webasa pamusha, pasina mukomana webasa pamusha. Saka muri kutaura kuti wanga ari mukomana webasa nobvepi muri kunyepera mai edu yowe pakanetsanwa, zvekuti izvozvizvi baba vangu vasara vega mumhuri yekwavo, nekuti vakateerera zvakataura mbuya vaya kuti
unabatsirawo vamwe usatore masaiti. Saka wakabva wateerera izvozvo. Baba vangu havana kutora masaiti, saka wakabva wasara vari kunoku vaine vana vevana bamunini vavo, ndo vavari kubatsira. Saka ava vemhuri vavo vavakaberekwa navo vamirawo vega, havachadi kutaura nababa vangu. Saka zvakanetsa nyaya yakaenda futi kumatare. Yaenda kumatare asi yakatangira nekudare diki, kwete riya rakaendwa pekutanga paya rakazosvitsana kuMozambique. Kudare diki ndiko kwakuchifanira kuzonzi kana nyaya yakundikana yozoendeswa kune dare hombe. Kudare diki riya ndiko kwakatora tete wangu vanonzi wakaenda vanodhiza mari ikoko, wadhiza mari. Dare riya riri kutsika nyaya yakabva yamira, of which ngozi yacho pakatorwa n'anga dzakambotorwawo dzakasvikawo dzikabudisa mhepo yacho ikataura kuti inini ndoda kuti muende kuMozambique before August. Muenda kumba kwangu, ndinoenda nemi ndokuratidza kumba kwangu, ndokwamunosvika ndokutaurirai zvandiri kuda kuti mundiripe nazvo. Then August munofanira kunge matondiendesera zvinhu zvangu, ndokuti ndakura ndaakudawo mukadzi. Chichi ndo zvaakataura. Ndobva abvunzwa ipapo pan'anga idzodzo paakabuda munhiri, ndobva dzabvunza kuti iwe vana vari pano, varidzi vepano vari kuti iwe havakuzivi nekuti hapana movhera paita mukomana webasa pano. Ndobva ataura kuti zveshuwa hapana anondiziva nekuti ndakauya pano ndiri kamwana kadiki ndichishanda ndiri mukomana webasa, ndaitowo mwana pano mucheche first born kureva baba vangu ivo, hanzi ndo vanga vari mucheche, hanzi vanga tori kasvava, havatondizivi, asi ndakatombovabatawo kutotambawo navo, ndaitowo mwanawo pano. Saka ndakati ndichibva kumombe ndobva ndaisirwa poison muchikafu. Ndakasvikovhunza chikafu changu zvakanaka, ndobva ndadzichirapo ndikadya. Ndapedza kudya ndobva ndatonzwa mudumbu ipapo bva ndadonha ndikafa. Ndakapiwa nambuya chikafu. Sekuru vakazouya, inini mweya wadini waenda. Sekuru asvika ndopaakasvika ndakarara ndafa. Ndobva wabvunza kuti zviri kufamba sei, ndobva wataurirwa kuti ndatomuuraya. Ndobva sekuru wanditakura, ndiwo wakanditakura usiku wakandondisa pachuru. Havana kundiviga, vakangoita zvokundipfekera moziva churu chinokuita mhango ziburi riya rinenge rakangodai, vakangopfekera munhu ipapo, havana kumucherera. Ndo zvandakaitwa. Saka mumusha munomu ndoda kuti mundiripe, asi imwe pfuma yangu yakawanda ichabva kumusha kwemukadziwe, ndiye achandiripa zvakawanda zvishoma zviri kubvawo pano pamusha muchidairira baba wenyu wakandiviga. Ndo nyaya yavo, wakandiona kuti ndauraya, havana kuda kundibetsera, wakabva wangonondiviga. Saka ndo mhosva yenyu yamunofanira kundiripa iyoyo. Ndo zvakataura ngozi. Asi August akasvika musina zvamandibatsira nazvo, munopera mhuri ina handidi kukunyeperai, handisina rudo nokuti nguva yareba ndichingovharwa izvi ndakatsvetwa mumisha yevana vese vasikana ndindigere ikokoko. Ndinototenderera ikoko ndokwandike. Havana chavanoita, chero vakashanda havana chavanoita, mari ndindotora ndinorara navo, hapana chamunogona kuti mundiite. Saka izvozvo zvandichadi, ndakuda kuchizorora ndichiwana mukadzi wangu chaindidzokere kumusha kwedu. Ndo zvaakataura. Saka ivo vacho vataurirwa izvozvo, vakunzi tofanira kuunganidza mari tiinde kuMozambique. Vakabva vatoita team up nevana vavo vakabereka. Vakati monyepera abereki edu, hatina mari yatinobvisa, hatina kwatiri kuenda. Vakatogara. Zvino isusu zvabva zvatoita wese, kubva zvatakangoziva kuti ndo zviripo, zvatova vese. Zizimeri ndinoita zvemakeke, ndobika makeke, ndinoita masconzi, ndinoita mapai, ndinoruka musoro. Hapana chimwe chinondifambira. Ndikaruka munhu izvozvi, munhu anogona kutouya otokubvunza imari kuruka chakati, woti mari yakati. Munhu uya ogara womuruka, wapedza kumuruka kudai so, munobva ati ndichauya ndokupai mari yenyu, hauchatoiwani. Makeke unomudza munhu keke riri kuita 700, munhu unokutaurira kuti ini ndine 250 kana 300.
unopedzisira wangotora wangonotenga maingredients, inokwana maingredients iwo hauna chaunowana kuitira kuti ugaine experience, nekuti unopedzisira usingachazivi nekubheka kwacho ukaramba wopedzisira wangoita kuti ugaine experience kwete zvokuwana mari chaiyo handiiwani. Ndiri kutambudzika zvisinei. Murume wangu unoshanda paanoshanda panotori nemari, kampani nemari chaizvo, ndiye anototambira mari iri pasi pasi. Iyo ngoziyo yakatotaura kuti ndini ndakatozvibata, ndindoita zvidaro. Umwe murungu unotoafarira akatoenda kutaura nevamwe vakuru vake kuti ko madini mawedzera mari yemurume uyo, wamuoni kuti yakanyanya here? Hanzi zvakangotsikwa-tsikwa zvikangopera zvakadaro. Mari yetiri kutambira sisineri, ndiri kungobhadhara rent nematransport evana echikoro. Mukomana wangu mukuru ari kucollege, anototravhela everyday kuenda kuchikoro. Inobva yatongopera mari yacho. Chikafu handitotaure, handitochisi pabhajeti. Chikafu ndotohunga ndikabika zvimasconzi ndikanotengesawo kuti titowana chekudya, pamwe tinotogona kutochishaya. Zvakatondoomera. Handina bhajeti yekuti tode kuenda ndikatoenda kutenga grocery, make sure kuti mari yetransport yemwana yekundosvikura handina. Saka ndinotodecide kuti mwedzi uno tomboisa mari yetransport yemwana kusaidi nekuita zvese, torega kutenga grocery. Kana kuti totenga grocery ndochihunga mari yetransport, ndokurarama kwandiri kuita. Iyezvizvi ndakatenga stand kuti ara kumusha, handizivi 20 chiko, asi 2012 ndopendakatombowana kamari ndikanotenga stand kumusha. Mastand ekuti out of town, so ndoendakanotenga. Izvozvi zviyakunzi yakutoda kuti ndikatotadza kutoigadzirisa inogona kungotorwa. Hapana kana chidhina kana chichiripo. Handichatombowani kana 200 rand inosara kuti ndigone kuvaka imba yangu. Nhasi izvozvi zvikanzi zvedhudhura yanetsa endai kumusha, handina pekusvikira. Handisabati mari yekuti ndivake. Ndakapawo mumwe murume mari wechishopu chiriko ikoko kwanoita zvehardware. Ndakanga ndichibhadhara mbichana kuti ndizotora zvinhu zvangu ndivake. Ndakamuona achiitirawo vamwe ndichirikowo kumusha ikoko. Pendakazouya kunoku ndopendakatotanga kubhadharawo inini ndakuti chichindipa zvinhu zvangu. Kubva 2015 ndakamupa mari yangu svikira yaita 360 US. Yaita 360 US ndopendakambomute chimbobudisa zvinoenderana ne360 US iyoyo. Nanhasi kubva 2015 hapana chakauya kana chimwe. Saka zviri kungoenderana naizvozvo zviri kutaura kuti hauna chao. Istendi iye wakatopukunyuka ukaitenga, saka kuivaka hapana. Saka takanga taronga kuti tiri kufanira kuenda kwasekuru tasvo tozvibetsera. Isusu hedu tine matambudziko vasina timbovasiya vakadaro. Saka takarangana chigrupu chedu chemumusha medu chekuti tiinde kwasekuru tasvo, nekuti takaona vazhinji vakaenda nedambudziko rakadai seredu vachibetsereka. Sekuru tasvo anozviita zvekuti munhu anenge achiroya, munhu anenge achiita zvekuromba, unozviendera ega, unotaura ega zvaakaita, achibva aroyonora zvese zvaanenge akaita. Saka paanoroyonora zvaanenge akaita, nesuwo tobva tambosunungukawo tobudawo mumabhodhoro. Ndochishuwo chandiinacho. Zvino tataura nasekuru tasvo akati ndoda 200 US. 200 US yachona tazama kuiunganidza, handizivi kubva munani tichiunganidza. Izvozvi zvimachi ndopakambobvisa vamwe wawanawo ikaita $80. Kuti chikwana 200 yakataurwa haisi kutobatika. Handisi ini ndisitoriseni zvangu. Kana $10 zvayo handitoiwani. Mari inotambirwa pano inosara kuti nditsvage nini basa racho muno matinogara hariwaniki basa. Hakutorina. Ndatsvaga basa ndakatozopedzisira ndati bheta ndidzidza hangu mabasa emaoko ndizama kuzviitira. Ndomboenda Joburg unohodha hembe chaidzo, unondouya uchikweretesa vanhu vakupi mari dzacho. Saka ndakapedzisira ndazvireka ndikati bheta ndiite zvemakeke. Zvimakeke zvacho same thing. Handisi kugona kana kuti ndibetsere murume wanguwo ndigonewo kuitawo something. Zvinoti zvikamboita ukawana 1 customer yekeke pamwedzi, unonge watomboshanda.
nguva zhinji panenge pasina. Saka rubetsero rwandandichinyanya kuda kutokumbirawo zvangu rwekungoti tiwane mari yekuti ndiindewo kwasekuru tasvi tibvisewo mhepo dzatiinadzo idzi. Mbuya vatore zvinhu zvavo tigonewo kushanda zvekuti inini hangu ndinoti inini kana ndabetserwa ndinogonawo kuzodzoserawo pamberi apa zvinenge zvasunungukawo chero nekwandiri, nekuti August wakarehwa nemhepo wasvika togona kutozotokwadzwa nayo kana kutourayiwa chaiko, nokuti matauriro akatoita akatoti zvinodzokera zvaitika kare, ende zveshuwa kare kwaifa vanhu 3 pagore. Saka akatotaura zvaakudzokera zvezvaya zviri kare, muchatombofa. Of which inini wachona izvi ndakutosangana nehope dzisina kutombondinakira dzekutoti ndakutoona chero rufu rwangu chaiko. Saka hazvisi kumbondiitira, ndiri kugara hana yangu ichirova, mwoyo wangu wotiwo zvedai ndandichiwanawo mari ndigone kungonozvibhadharira ndega mari yekwasekuru tasviyo. Kubvawo zvendakazoziva kuti pamusha pane dambudziko rakadaro riri kutishungurudzawo tese kudzimba kwedu kunoku, ndopendakazoziva kuti ndizvidzore, nekuti pese apa chero nemurume tairarama upenyu hweya hwekuti mukasvika tichirwa kudai so munoti hapabudi chakanaka. Munoziva SIS MELLY handizivi kuti simba racho rinobvepi, so kana tinongonetsana kanhu kadiki diki kudai so, kadiki kasingafanirwi kunge tichitonetsana so, ndobva ndati kwaranyu ndinorwa, kurwa chaiko kuti chero ndega ndagara pasi ndinoti zvinhu chii chamboitika paya. Saka kubvawo pendakazoziva kuti munhu uya akati ndini ndinenge ndigere paya, ndakugonawo kuzvidzora iko zvino, ndikangoona kutoti pane pakukwidzika voice apa, nogona kutongobva ipapo kuitira kuti pasaite noise. Ndiri munhu uya wekuti kuvengeka, ndine rudo, ndine tsitsi nevanhu, but paunofamba kudai so ndotyiwa. Pasina chindakamboita munhu ndikutonyatso kuona kuti zvakatooma. Unobva washaya kuti worarama sei, wozviita sei muupenyu, zvakatondiomera. Chiri kunyanya kundirwadza kuti vana tete vangu havana chavanoshaya, zvese vanazvo. Ingadai wariwo vari mberi vachitibetsera, nekuti idambudziko remusha, ngozi idambudziko remusha. Ivo vanadzo mari, ingadai zvari kuenda mberi kuti vabetsere zviripwe zvidarike, nekuti zvinhu zvakaitika kudhara, endi munharaunda medu matinogara 3/4 vanhu vanadzo nyaya dzakadai. Saka inini handizivi kuti sei vari kuvharidzira kuti dzisabude, vachiita kuti zvirambe zvakadaro, zvichinyararwa zvinhu zvakadaro. And inini handizvirambi izvozvo kuti mbuya vangu vanozviita, nekuti ndakutonyatsoziva kuti ndo zvavari. Munharaunda mese tichikura isusu vanhu pamba pedu panotozikanwa nenyaya yederere. Vanorima derere throughout the year. Katini munoriwana ririmo derere rechipodzi riya, ukangodarika ukangorichiva chete. Vanoziva musha, vanotoziva vemuarea medu izvo, wakangosangana naye oti vanotoziva kuti pamba pedu pandiri kutaura, nokuti derere rowanikwa throughout the year. Ukangodarika nepo ukangoti ndorida kungonoribika kudai, vese vanopiwa derere kana vakatokumaka chaiko, ukangosvika ukati derere rakanaka iri, moritengesa here, wokutengesera. Kana vakatoda vatokutengesera, vanokupa mahara. Ukanoribika rinosvika mheno pahuro kuti rirokuvhara sei, wotofa. Umwe mwana aichengetwa namai vangu, inini mwana watete wangu. Tete mwana wakabamunini wababa wangu wamufuti. Mai vangu vakangoona kuti tete vari kungotenderera nenyika uko nokuchengeta mwana, vakatora mwana iyeye, ndofunga anga ari kuma 12 years. Mwana akasvika akaita kunga mupengo, akangoone murume waona unoteera woenda naye, akangoona murume waona woteera woenda naye. Ini ndakazomutora ndichigara kuHarare, ndikambomuti mai chimbonipai timboona kuti chii. Ndikanogara naye mwana iyeye, ndakamushaya akatombonogara kuBelvedere
neumwe munhu akangotera achibva kubhora kumbare uko kwakutotera munhu iye kwakutoenda naye. Tikamushaya pendakazonzi nevanhu tamuona ariko kwakati, takazomutora akazodzoserwa kumusha. Achingosvika kumusha akatanga kuzvimba makumbo. Azvimba makumbo kukaendwa chipatara. Chipatara wakamucheka vachifungidzira kuti mwoyo, kwakashayikwa kuti mwoyo rudzii. Madhokota akatoti satichanzwisisi kuti mwoyo rudzii, ngaazodzoka next week timbozamazve kuita mamwe matesti. Akadzoka kumba airwara achifamba. Umwe musi mbuya wangu akaenda pamba, wasvika pamba achiti wari kuona iye muzukuru ari kurwara, hanzi wakuenda, hanzi namai ndakati regai ndivaperekedze. Hanzi pendiri kuti ndivaperekedza wabva ati aiwa muroora iwe uchiregera kundiperekedza, chiriti ndiperekedzwe ndiye musikana uyu kuitira kuti amboexercisa tione handi ari kuti iye akagwinya. Saka muzukuru uyu akabva atoti alright regai ndivaperekedze. Ndobva avaperekedza paya vachingoti fambei kudai so pane nzira dzinonosangana dziya mose panoita nzira dzekuti imwe iri kuenda kumumwe. Hanzi pakaita chigutswa ipapo pakanzira ikako kekuti iye mwana uyu akangosvika kudai akabva apuhuna chigutswa chiya. Ndobva atoti mbuya ini ndakutodzokera pano unaenda puhunwa chigunwe changu chakurwadza. Hanzi mbuya wakabva wati kwaari, ndiregerere mwanangu, haisi mhosva yangu, unandiregererawo, handina zvandingaita. Saka mwana uyu akangoti achisvika kumba akati koko ndati ndaapapa ndagumburwa nechitsiga chiva chiri pakati peroti, asi mbuya ini handina kunzwisisa kuti wari kuti kudini. Wabva wanditi inini ndiregerere mwana wangu, haisi mhosva yangu, ndashaya kuti vari kuti kudini. Mai ari kuti ndakatoseka ndikati ameno pamwe kuda ameno zvavanga vari kutaura handichitoseka naye mwana. Ndazvishaya ini koko. Andobva atopinda mumba, obva tatogara tikatobika manheru tikadya. Mangwana makusena ndikati ndakuenda kumunda, munda yedu iri ipapo padhuze nedzimba. Saka ivo vanga vari kuenda kuno umwe wacho uri paseri pichani, but vanenge vangori padhuze nepamba. Vana bamunini wangu ndo vanga vari kushandira pamunda uri padhuze nepamba. Saka iye hana mai ndakamusiya amuka akati ndiri kumirira kuti zuva ribude ndozokusukirai mapleti. Saka hanzi akatotora mapleti ake akabudisa panze achida kusuka. Ndobva akasuka kudai so pakati nepakati kuda kupedza akabva asimuka akapinda mumba. Apinda mumba hanzi akazoridza mhere. Ava bamunini vanga vari pamunda vanga vari padhuze ndo vakanzwa mhere ndobva vamhanya kupinda mumba. Vakatosvika munhu akutosandura maziso adonhera mupaseji akutobudisa furo mumukanwa. Munhu wanga akubudisa mvura yegirini. Saka mwana iyeye haana kuoma. Unoziva munhu akafa unoomesa, mwiri unooma kudai so mukamusumudza ruoko hazvisumuki kudai. But iye akangovigwa hanzi ruoko zvichisumuka zvese hamenozvo zvaazvingori. Hamenozvo zvaazvingori ndomuwo futi iye ari kuti zveakaurayiwa. Handizivi SIS MELLY nyaya dzakadai kuti dzinobuda sei. Rubatsiro rwandiri kunyanya kuda kubetserwa naro SIS MELLY nderokuwedzerwa pa$80 iriko kuti ikwane 200 yasekuru tasvi kuzosimuka munhu kubva kwaMutare kuenda ikoko kwasekuru tasvi kana kuna vamwe vanonzi sekuru Nyangatawa, nekuti sekuru wangu vakagara vataurawo kuti kana muchida kuti mubatsirike munofanira kuenda kune munhu wechirudzi kwete munhu n'anga dzemuno muZimbabwe hamubudiriri, kureva kuti anoziva mabasa emudzimai wavo. Saka kuna ivava ndakaona vanhu vakawanda vari kuenda nedambudziko rakadai seredu vachibetsereka. Zvino tazama kuda kuunganidza mari iyo kubva inenge January chai tiri kuzama kuunganidza 200 chai yaramba izvizvi mari yapa 80. Apo maproblemu anoramba achiuya. Akabata mari yacho $80 yacho ari kumusha uko akutokomplainawo kuti
kuchabata mari iyi yakutondiremerawo. Saka tatichida kuti dai yanga yakwana iyoyo kuti kuendwe ikoko vagone kusimuka kunozvireururira zvinhu zvavo. Vakareurura zvinhu zvavo votorawo ngozi iyoyi vonoripawo, nekuti anatete angu mari vanadzo vanogona kuvabetserawo kuti vanoripa, kuitira kuti tichisunungukawo nesuwo togona kuzoshandawo. Chero inino ndikangoiwanawo ndinogona kudzosera vanenge vandibatsirawo. Ndanichingoda kuti ndingobetsereka because August wakataurwa nengozi wasvika, ndowendaakuhla kuti zvino zvaasvika hapana kana hatisi kutomboziva futi kuti ari kudei, nekuti akangati tinoenda kumusha kwangu before August. Ndoenda kunotaurira pane hama dzangu ndichirondedzera mafiro endakaita, ndichitaura futi kuti ndoda kuripwa nei. Saka izvizvi kutaura kunoku hakusati kwatomboendwa kuMozambique kwacho. Saka tatichida kuti wakangonoreurura wega, hawachamanikidzwi kuzi endai wakutoenda ipapo tete takutoziva kutoti tiri kutovati endai, nekuti nyaya yavo vanenge vachiiziva. Uyezve zvinenge zvamisawo kuuraya vanhu kwavanenge vachida kuita. Vanenge vabatwa havachagoni kuramba vaenderera mberi vachiuraya vanhu, vachikwadza vanhu, ivo vachizvivharidzira nevana vavo, nekuti vanenge vari sefu. Vana vavo vasikana vese vazhinji vacho vari kunzi vakutoroyawo, tisingazivi kune vakomana vacho kuti zviri kufamba sei, vari kuramba vakamira navo. Ende kumusha kune nyoka, SIS MELLY nyoka. Neizvozvizvi zvinondishungurudza zvakanyanya. Ndiri kuita kunga ndiri kunyanya kubatikana kupfuura vanhu vese, nenyaya yekuti isusu hatisaigara pamusha ipapo. Isusu taitobvawo kuBuruwayo, nokwandakakurira ini, touya kumba maholideyi, ndozvataiita. Asi ndakazopedzera chikoro taakugara kuno kumusha. Mai vangu vakazovaka, tikabva Buruwayo tikazouya kugara pamusha, asi takavakira rimwe divi kwete ravari. But petaibva Buruwayo pachona tichiuya kuzofa, takakura takawanda. Baba vangu ane umwe mwana mukuru kwandiri waakaitawo nomumwe mukadzi, mwana iye akakura achichengetwa nambuya. Mai vangu vakati ndipei mwana iyeye, mbuya vangu akaramba naye. Nana tete vangu vamwe zera rangu inini newakati kurei pichana pandiri, asi taiva mazera amwe chete, takakura pamwe. Mubhedroom mambuya maive hari hombe, kana ndichiti hombe yekuti chero ukati upinze musoro nemusana wako unopinda wese musoro nemusana wako mukati meharimo. Hari iyi mbuya vangu vanga ine wardrobe nemubhedha mubhedroom mavo. Vaine wardrobe nemubhedha umo, hembe dzavo vaisaisa wardrobe maipinda hembe dzanatete vangu nanasisi vangu ivo vaigara ipapo kumusha, ndokwaipinda hembe dzavo. Mbuya vangu dzavo nemurume wavo vaisa pamutariko. Hari iyi yaichigara pamutariko ipapo, ichichiti hembe dziya dzinenge dzakahengiwa pamutariko kudai dzichivhara hari iyaya. Hembe inonovhara hari iyaya, unoiona hari ukadai so unotoiona kuti iripo. Pamwe pacho yaivharwa nehembe, waita zvokuzoti ukanofukura hembe kudai so unoiona inenge yavharwa naivo vaivhara. Asi pamwe pachona unoiwana isina kuvharwa, nokuti handiti yaigara mubhedroom here mamusingapindi munhu wese wese. But inini handizivi kuti chii chikurire changu. Taiti kana totamba kudai so, dzimwe nguva waiti wakabuda musikanzwa ihwana iyaya, maigona kupinda kana mubhedroom mavo muya vanhu votojamba pamubhedha wavo kudai so, wachijamba. Inini ndairemerwa, ndaiti ndikasvika padhoo ndaipinda kudhaining zvakanaka, ndikasvika padhoo rekuti ndichipinda kubhedroom kwavo ndairohwa nehana. Handisaigona kunojamba kune vamwe kwai ndaitaura zvese nyaya tichiseka nevamwe ndakamira padhoo nandisingagoni kupinda, kwete ndakarambidzwa, asi hana yangu yaingorohwa ndikasvika padhoo ipapo, zvekuti chero kutumwa ndega uze ndanotora chakati kumba uko handisaigona, ndaitya. Saka huku dzaiti dzikakandira mazai, sisi vangu inini natete vangu vadiki ndo vainzi vanonge mazai. Wakanonga mazai vaya vanofanira kumaisa muharimo. Hari iyo sisi vangu aiti akasvika kudai so haugonika kukanda mazai anopwanyika,
aita zvokupinza mwiri wake wese kudai unotsveta mazai aya. Saka isusu tazokura izvi tazovaka munda kugarawo kwatinogara kune gadheni redu remusha. Mvura haiperi futi ikoko kugadheni hombe rinoshandiswa nemunhu wese risiri repayadhi. Inini ndakazonoroorwa ndakutouya ndichivhakacha, but hari yaingowopo waigona kuiona irimo mugadheni imomo. Yakazosimudzwa kumba ikauyiswa kugadheni kuya ikanotsveta pane tsanga, so pane tsanga neruware ipapo. Saka vanhu vakangotanga kubvunzana kuti naimi hari yamazoi, pane hari iri kugadheni, vanga vasingaizivi, but inini ndakaiziva nekuti ndaiziva kuti yaive kubhedhurumu kwambuya, ndakaiziva hari iyoyo. But chakazonetsa nekufamba kwenguva, vanhu vaiti kana kwakati zii kugadheni kuya kune nyoka hombe inouya yorara paruware, yozoti mukasvika kudai pamunosvika ikanzwa kuti kwane vanhu vari kuuya kuzopinda mugadheni, inopinda mahari iyoyo. Nyoka iyoyo pane vanoita zvokuuraya, zvokuti vanogona kurova nyoka nerekeni, vakati iyi hatizami hedu, yakakura. Saka inini nhasi ndoti ndikagara ndikafunga kuti kureva kuti pese apa paienda kuiswa mazai muhari, nyoka iyi pamwe kuda hari iyoyo payaigara mumba, nyoka iyi pamwe kuda yaitowo diki, dzangofungawo dzangu. Peyazokura nyoka haichaiti kugara mumbavha vaibudisa vakanoisa ikoko. Pamusha dzaindoonekwa dzichindourayiwa nyoka zvingori fani. Pane nyaya SIS MELLY, pane nyaya musha medu zvokuti ndoti ndikagara kudai so ndakaita dambudziko. Ndaenda kumuchato wavo, ndatoroorwa mwana wangu wechitu 2005. Ndakatoenda naye kumuchato iye yanga aine 2 years, kuroti muchato wakaita 2007. Ndakasvika ikoko kumuchato ikoko. Muchato wakaitwa wainzi ndewekupemberera kuti vane 50 years vari vese nemurume wavo, nekuti sekuru angu izvi vane 102 years, mbuya angu ane 90 something, hamene 90 chii. Saka ukaitwa muchato wekupemberera kuti vane 50 years vari vese. Muchato wakaitwa ukapera, wakaitwa iri Saturday, and then Sunday isusu takatobvawo kumba kwedu. Mai angu vakati sinzi kunenge kuine vanhu hazviiti kuti ndizofamba tichibva kuno kumba tichidzika uku, ngatongonorarirawoko tozobva muchato wapera. Saka Sunday muchato wakapera, Saturday tikadzoka kumba. Sunday vanhu vakanga vangoripowo pamusha ipapo, vakurongedza kuti vachienda kudzimba dzavo. Mbuya vakandiaprocha because ini ndakakura ndiri mwana ane asima. Saka vakanditi, inini mbuya vakandiona izvozvo chero nhasi, chero ndisiri kurwara vanondifunza kuti uri sei nemuviri. Taiwa inini mbuya ndiri right. Saka musi iwoyo wakabva wanditi, Makuseni, ona vanhu vakuenda, vamwe vakutobuda vasina kudya, chingwa hachisi kukwanaba, saka tora raisi richipo ubike. Ndakatora raisi riya ndikaenda naro panze, ndikati ndobikira panze pane moto yaibikwa iyi paibikira vanhu mazipoto kuya. Ndokwandobikira nekuti mukicheni munoita utsi, ini handizodi utsi. Ndokuchienda panze paya, ndakavingwa navamwe sekuru wedu wepa next door. Sekuru wayo vakabva vasvika akandizevezera akati, ndapota hangu handiwanzobikire vanhu. Ndikati zvikanzi tora zvese zvekubika, kana wanzi kubika raisi tora zvese zvoruda kushandisa kubika, womire papoto yako wozobva wapedza kubika, usaisiyirika. Handina kugona kuvabvunza kuti nei madaro kana kudini. Ndakangoita sezvavakataura, ndikaunganidza maraisi angu, madomasi angu, mafuta angu, ndikabika raisi yangu ndikapedza. Ndapedza kubika raisi riya, supu ndatopedza, wakabva wauya mbuya pendandiri. Asi inga watopedza kubika. Ndikati zvikanzi inga wani supu yacho hauna kuisa roiko. Ndikati handina kuziva kuti moda kuisa roiko kuti ndiise roiko.
ndakabva ndavarairwa ndokumhanya kunotora roiko, ndokudzoka ndokuya kuise roiko iya. Mbuya ndakawana wasisipo pamapoto paya. Inini ndakaridlara isiroro nokuti ndini ndakaribika. SIS MELLY ndakarwara. Ipapo kwete kudini. Ipapo ndakachaya ndikamanya kutoireti zvikasingaperi, ndikapedzisira ndati handichadi kuenda kutoireti, rega ndimboenda kusango ndimboona kuti chii chaicho chandiri kubudisa. Ndakapedzisira ndakuita mvura, asi mvura iyoyo chaindishamisa paibva patozara mazai. Munoziva mazai ayenhunzi, zvobva zvoti nye kudai. Ndakatoona kuti ndakangotuma munhu kuti ashedze mai vangu. Ndikati, mai, torai mabheketi toenda kumba, zvisina kundimirira musha. Ndikasvika kumba ndakarara ndingori panze, hapana chandaenda kudla chinogara mudumbu, ndaingoti kudla chichibuda, chidya chichibuda. Mvura yoga ndiyo yaimboti pichana. Ndobva wamwe mbuya vanogara mumaraini momo wakati wachidarika, wari kuenda kuchikoro, wakati, kuna mai vangu. Chii? Akati, vaona ndiri panze ndakutozviitira ndakamira panze. Chii mai vangu? Akati, handizivi, mwana uyu kubva marimwe zuro ari kungochaya. Ndakabva ndatoonda nezuva 1. Ndobva mbuya wati, handiti mai vekumuchato? Rikati, mbuya akati, handina hangu zvekutaura, asi ndaikumbirawo sumuka izvozvi nemwana uende naye kwasekuru, kuno vamwe sekuru vanoita zvekurapa vanogara ikoko kuchieriya ikoko, but havasi n'anga asi vanongoziva mushonga. Zvikanzi endai ipapapo unotaura, unyatsotaura kuti zvatanga sei. Anga ari kumuchato, vanoziva zvekuita. Ndopetakabva ndaendeswa ikoko. Ndichisvika ikoko sekuru vaya ndopandiri kuti zvakuchindidla iko zvinezvi, asi mazuva acho kana namai vangu hatina kumbozvisa mumusoro, takanga takafukidzwa chaiko. Sekuru vaya vakasvika kuti, mai we, ko ndaitei, ndakaitei, zviri kudini? Zvikanzi, tenda mudzimu wako, mudzimu wako unokuda muzukuru wangu. Handizivi kuti ndakambozvifambisa sei, handina kuziva kuti zviri kuuya kwauri. Ndozvakataura sekuru vaya. Ndopavakandipa mushonga, vakati, izvozvi muchisvika kumba munomumwisa, mukamumwisa uchaita zvakanaka, asi musataure kuti mauya pano. Saka takabva taenda kumba zveshuwa, ndikaumwa ndaumwa. Murume wangu anga atondisiya kumusha, akatodzokera kuHarare, atoona kutoti akandimirira nezvendandave. Ndakazokwira ndikadzoterawo, musi wendamwa mushonga iyoyo ndakanzwa zvakanaka. Mangwana acho ndikamuka ndichiti ndoidzokera. Ndakasvika kuHarare ndikaita wesi. Pane umwe mukomana wepaopposite paigara paopposite nesu, taigara mumaflats. Mukomana uyu akandinzwa ndichikosora, asima iya yakabva yakwira uko ndiri kuchaya. Akabva auya makuseni akati, ndoziva hangu kuti hamubhirivhi nezvemaprofita, asi ndaikumbirawo, pane zvendaratidzwa nemudzimai wenyu achitaura nemurume wangu, ndaikumbirawo kuti ndimubatsire, nekuti ndikasamubatsira ngirozi yangu hatizowirirani. Ndanzi ndaratidzwa zvokuti ndiite kwaari apore. Saka takabva taenda mumba make. Tasvika mumba make ndobva tanga kutsanangura. Achibva ati, makanga maenda kwamamaendaka, kwamamakaungana semhuri? Tikati zvikanzi handiti pane mombe nhema yakaurayiwa? Tikati zvikanzi tenda murume wako. Murume uyu handiti iwewe wakanga wazouraye mombe iyi? Zveshuwa murume wangu mukwasha zukuru, asi ndiye akanga azauraye mombe ipapo. Sekuru wangu waya ukumbondiudza kuti gara nepoto waya, wakabva wauya futi wakazevedzera kumurume wangu, akamuti, usauraye mombe, hausiriwe mukwasha wepano, iwe uri mukwasha zukuru. Iwe ita kuti handigoni.
saka ndo zvakaitika, akati handigoni. Saka munhu yakabva atsanangura zvikanzi iko kuti handigoni kwakatoita wakatobetsera, dai wakatoitema mombe iye wakatotema mukadzi wako, nekuti pane zvakaitwa, chivanhu chakaitwa, akadeketererwa zita yake pamombe ipi, kutemwa kwayanga ichitoitwa mombe iyoyo, mukadzi wako aifanira kudini, kutofa. Asi nekuda kwokuti iwowo ndiwaifanira, ndosaka wakatsvagwa uzitema mombe iyoyo. Saka iye wanga wakatogara mumba wakafungidzira zvawamupa demo ndiye aenda kutema, asi iye akazoti handigoni, demo rikatorwa nabamunini wangu wanga wagara ashande basa rekuuraya mombe kumabhucha uko, ndo akabva atorera murume wangu akati unza kunoteme, akatema mombe iyoyo. Saka izvi ndakuchizvibatanidza izvozvo kuti kuya n'anga iya ndokwawainotora inonzi ndure yegarwe, nekuti ndo yavanouraya nayo vanhu nguva zhinji. Wakakuona kuti wakukundikana kukuroya, vanokushandisira nduru yegarwe. Saka sekuru vaya ndo vanovasupply. Saka wakati inini handina kuziva kuti zvachiuya kwauri. Aka ndiri kuona kutoti tinogona kuparadzwa musha wese. Saka ndaikumbirawo zvangu kuti dai ndagone kubetsereka ipapo ndigone kuwana 120 yashota iyi netransport vachabva kwaMutare kuti vaende kuHarare. Asi 200 ikangokwana transport iyi, vanogona kuzotengesawo zvihuku zvavo kuti vawane mari yetransport vaende. Kuna bamunini vangu ariko, baba vangu vanga vatoripo, vakatokwirawo kudzoka kuno kuSouth Africa nenhamo. Vakanga vaenda vachiti vanounganidza mari vaende kwasekuru Tasvuko, since takatati tiri kuunganidza. Saka vakaenda paholiday yeEaster iya muna Machi, nanhasi ndo vanga vachingoriko. Pavazoona kuti mari iri kuramba kukwana kubasa uku, murungu akuti iwewe ukasauya ndopinza umwe munhu, wakatouyawo nezuro, vakasiya isina kuita nyaya yacho. Saka kuna vamwe bamunini ndiwo vachada kuenda, vachisumuka noumwe vari vaviri kuti vaende Harare kwacho.